But makasungirwa kudaro pane pamakazodzokera kumba. Amen. Ndokubva manoudzwa kunzi ari kupota achipinza madzimai akasiyana siyana. Munamato wangu Jehova, vana veZimbabwe vave nerudo. Munamato wangu Jehova, vana veZimbabwe vave nerudo. Kwete kungoundurana, kundurana kwete. Kwete kungoundurana, kundurana kwete. Azaka mchaita sei manje. Azaka mchaita sei manje. Simuk. Saka. Nyaya dzamunongotau, wai chingova dzeupenyu hwangu. Nyaya dzamunongotau, wai chingova dzeupenyu hwangu. Saka. Mama. Makasunga utaura nenere. Are you sure? Rakaitiwa batsire. Mauya nani? Ndauya ndega nemwana. Nemwana? Ah, mwana munhu. Mutore mwana wacho ndibomona. Ane chiko mwana? Ane mwedzi. Mwedzi. Now I am looking in the realm of the spirit now. Amen. Ndaoneswa ini marriage ndiyo yandanzi ndigadzirise. Chokwadi. Now anonzi Kyle ndiyani? Ndiyo ndakabata. Ndiye mwana. Are you sure anonzi Kyle? Yes. Then who is Tino then? Makamanzi anonzi Tino ere? Anonzi Tino kana kuti Kyle. Now listen to me, mama. Amen. Izvo zvimakamira ipapa murungoti dai Mwari andinzwawo kani nemba yangu iyi. Chokwadi. Murume asiyana nemadhirezi uyu. Chokwadi. Adai ni chete. Nekuti amugona kuverenga magirlfriends ainawo. Ndaoneswa ini makasungirwa mazuva apfuura. Chokwadi. But makasungirwa kudaro pane pamakazodzokera kumba. Amen. Ndokubva manoudzwa kunzi ari kupota achipinza madzimai akasiyana siyana. Izvo zvikutaura kwandiri kuita pana haana kudzoka kumba. Ha? Chokwadi. Akabuda musi weFriday. Amen. But anoti pese paanokutsvaga anotsvaga mareasons. Amen. Izvo zvindiri kuoneswa asenda message yekuti ndiri kutonyara kudzoka. Chokwadi. Nokuti ndandakadhakwa. Chokwadi. Akusendera message rini? Nhasi ndakagara muno. Demonstrating real-time prophecies. Now ndatumwa naJehovha kuzogadzirisa nyaya dzako. Notenda. Marriage yako inotomira chete nezita raJesu. Notenda prophet. Ha. Ada kunyepera wawa. Ha. Ada kunyepera wawa aruziya. Manje mbonyatsa. Ndokunonzi kudhakwa foshoro. Looking vakunani. Andakunzwa. Looking vakunani. Ndokwandinogara.
nekuti wasenderwa message uri muno muchechi Amen. ndikokakupedzisira kushungurudzika kwako. Kutenda. Amen. And anogara basi.